nyaya iyi yakatongwa regaitiverenge judgment yezvakatongwa nedare. Nhasi ndozuva racho. Vamandishona makadzi nedare munofanira kubvisa mombe 3 mushure mekunge mapfimba mudzimai wava Howard Lupolo. Saka panapa kuti makadzi muchadzipisa nekufamba kwenguva, asi zuva rekupedzisira nderanhasi. Nyaya iyi makapiwa nguva yekugadzira mombe 3 kwemwedzi 3. Saka zuva ranhasi ndozuva rekupedzisira ratinotarisira kuti mauya nezvinhu zvedu kudare tozvisvitsa kuna vaHoward Lupolo zvinhu zvavo. Saka tinokumbira kuti mutitaurire pamberi pedare kuti zvinhu zvedu zviri papi zvamauya nazvo tizvisvitse kuvaridzi vazvo kwazviri kuenda. Hapana chandakaona. Ndio wakanyeka mukadzi wa uyani. Hapana chandakaona mambo wangu. Nakambotulaya kupara-parawo. Saka mainge ikisi muri tu. Hapana chandakaona. Mainge mambo yakatwa judgment zuva iri zvinotora mambo itama. Taurisa. Judgment ramakapa. Tondora acha sei? Ndora mainga. Mauya zuva ranhasi nekuti ndozuva rekupedzisira ramakapiwa nedare. Imi mainge. Ndauya kuzotaira kuti ini ndapa. Maya muri pamwe chete. Ndapake pa. Mwazodaira kuti mwana chamakawana. Chipa matombo museva nochizopa attachment. Ipa matombo 7 baba. Waita zvakanaka mudara ndinanguya kunyofamba. Sobata zvipo pamba. Ipa mamupa tsamba ndai kumashuri. Mtotakura ntsamba yenyu. Tozongoya tiachikonzi ikoko. Ukunyeka mukadzi womunhu. Wowazana kuti ndidare kuti andacharakawana. Wakanyeka mukadzi. Akaine makore mangani ya mukadzi uya. Ane makore mangani mukadzi wako? Ndi mukadzi wako ndiye aipuwa dhora chinyengo kai? Akaine makore mangani? Konsekuru ane mangani? Iwo awati. Mzima wako Asara. Asara. Magwirira. Takwirira nezvino pati amatsiri umuntu. Zvirumonetsa futi. Unetsa zvozi nini ndiri kuona matungorwadziwa nekazvisvika akandiitira saka manje apo. Asaruna kuramba ita mudhara Na mudhara wadanana. Basi. Hapana chadadikuona. Ko iwewe sechichemo chakaiswa kuna mudhara muziya zvichinzi. Chacheunzanza uite sei pai? Naye baba zvakanziya aite sei? Hanzi wana magetsi. Hanzi chi? Una magetsi. Hanzi wana magetsi. Makazonogadzisa ukaripe. Magetsi makazonogadzisa. Aidi magetsi agara aripo. Baba utara chamadika. Magetsi aite ngonda asati. Magetsi aripo. Asa anga ndikabelieve kuti magetsi aripo nokuti iwe madhama chapavaihura nechikomba kachika. Izina dhawezi pano kuti magetsi aripo handina. Kuti vana kuti nechikomba chimwana wacho. Handichazwisisa. Ayo unoona magetsi. Bhatiri risingamutse mota iyo. Wakaisa katochi kanomuka. Kanototocha. Muzvinzwa? Saka magetsi akwayo mwana ungareka tochi. Saka komana vari kubvunza kuti une magetsi yayo titaure zesa ibate chaizvo. Isola kune makore. Magetsi ndindirawo. Unotora nguva yakaita sei? Ndikuda kudana 2 hours. Sechi? Saka mai vanhu vanotoremerwa kani. 2 hours. Akada ukunyeba.
Amai munhu akazochipadari bwaya mudada uda kutora mombe dzanhu yapa uyu zvainzi Magetsi ake akawanda kusvika papinde mudzimai achikuudzai nondima akataura muinzi akanzi murume wangu ana Magetsi haingoneti mashoma inditi mashoma hamburara taurisai asi harare nini anongorara akarara nedumbu hatarise kwandiri imi Magetsi imimi anoenderana nemutowa dzatowanawo Magetsi enyu makazonekwa mina nemukadzi anopfuura 2 hours here kunauyu bhozo yawo 2 hours enyu angatenga kaita sei 2 hours handishike munosvika pachi 20 minutes andiri kunzwa saula unyebere pamberi pedare mfanisi kunyepa mama yo avanda 20 minutes kwaiterwa Magetsi 20 minutes ko iwewe uwete mangani ende unorarira ukatarisa pasi ende uri mudikiwe pazuva chacho pamamba zvakandibata kana zvakandibata aiwa apatiwo vatu izvi apatiwo vatu vachikwana apatiwo vatu hatiti kuti zvo saka mdara izokubatsira kana kuti uri 2 week aiwanza wati unenge wadyei pamune zvavangu wangu unoona kusavuka ivo hanzi aiwarira nedumbu alright andokanzwa mudzimai wako akati akapiwa hanzi mari $4 aipiwa $1 makampa mari imi mese oleno $4 pamaranzi mangani saka ranga ri $1 per day aiwa kumbofadza kudari rapera zvadari vamatora Sebastian iri gwaro rinomashuwa mushure memazuva matatu iratakupairi saka mushure memazuva matatu kana musina kuya kuzotipa mombe yedu yedare kuno kunoita $500 saka tanyora kuti matongerwa makatipa nedare makatonga mombe 3 mombe imwe chete ichiita $500 value yemari kana iri mari tikutaura zviyo $1,500 kana kuti motipa mombe dzinogutsa dare mumazuva matatu asati adarika kana musina kuzviita dare rino rakusimuka kuya kuzotsvaga zvikuendana nemari yakatongwa nemombe dzakatongwa dziri kuenda kune munhu wamakaparamaka tati tizvitaure pamberi pedare tisati masimuka ipapa isu chero mari rataimba totora chero bhedha chero zvitinotora masvinzwa nyaya yavo yakapinda rina nyaya yavo yakapinda musi wa9/05/2026 iye zvino izvi nhasi ndina 08 alright munovapa 7 days zvavapedziri vape 7 days mambo vati mapiwa 1 week yekunotsvaga mombe 3 pagwaro ramakabata iro rekukuzivisai kuti takuya kuzotora zvinhu kumba kwenyu kana musina kuuya kuzozvisisa kuno kudai saka zvanzi namambo mapiwa 1 week mazuva 9 semunhu mukuru handinoona zvataura anditi mataura pamberi pedare makati mimi handichingokumbira kuna mambo dai vandiregerera emasondo kutotsvangirwa mari pambidzirwa utonzi ndonga una aiwa nyaya takaitongodhara handimanzwa baba ava vataura vakatiwo kumba uko ndiri kungobhowekana nenyaya yamakatadza imi zvingomutya mazuva ese agona kuzvikandamvura vanwa mushonga wamakonzo imimi maipa mukadzi wake $1 muchirara naye saka isusu kuda kuti titi afe here naishamwani kuba ipapo wakatozombowirira nemukadzi hatina zimosanawirirana kourara makazomborara
Ataratesi. Amusati masangana Asati kubva muna Mei. Mwaura kuti pakatozouya kuti vabereki vangu inini ndingina wana mai da kuzama kuti vagadzirise Koimurekere ulala nemunhu. mambo inini hangu zviri kundirembera zviri kundirwadza. Saka mukadzi waizviita ende waita ndiriwo uchizviita mumba mangu muna mai vangu vasingaone vanorwara uchizviitira imomo. Saka mombe dzakauya zvanaka. Handabata. Handiti mombe dzakauya mabvakona. Inini hangu mwoyo wangu uri kuti aiwa mukadzi dai anga aenda. Aiwa idzo dzadzinidzo. Kwewo musi wataka kutonga iwewe wakati mubvangu ndamukadzi atichani kana zvakada kuita harari naye kuratinodadzo kuri mudhara anorarwa futi kana ararwa futi oziko ndamudhara ndamubata futi naye ndizvo zvakanaka kana iye achizoenda anonomutonokuti azibozi hangu kamuka upenyu kacho ikatikundidzora ndikamaeyoka unozonzwa sei kuti waramba munhu obva wamupa gubhuro handi wamupa gubhuro mudhara obva amutora manje official unonzwa sei wakumuona achidanana nababa vane moto handivagara vari murume nemukadzi omudhara wanzimopenato atakaomopenato hazviti momena ndinobva ngotina one day ukaenda imwe chete tinomupa rumwe wakaudzikama kana aida mukadzi wake acharana naye kana asamunobvarurana achati mukadzi totobvira chavo nekuti kana titonga yatinochikudzanisayo kuti muregere kuzodhana mugare muri vanhu vakudanana kwete kuti baba havanenge vachaenda zvino mukadzi wake zvino kumudhara wevatoo moto havachandiboona mukadzi wavo unopisa handizvozvo saka Mei nhasi bvarurana mukadzi wako saka Mei kusvika nhasi hapana hapana kwaiwo kusaidzi nini kusaidhi hakutaura chokwadi nekuti kutaura chokwadi handingapotisa kuita kusaidhi kuti wondi wakandituma tatiko kusaidzi utoite anoenda ka ndinoita kusaidhi saka uyu mukadzi uyo ari mapunishment ko uyatova punishment aiwa handiko kutonga agaya punishment akainayo kani mamboka nekuti svondo chairo mukadzi uyo anonzwa sei nayo ndakabata usesatata